tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu. Neni wenyu Marvelous Mhlanganya huye ndiri muWashington DC ndichiti hei zvino zviri muchirongwa chedu. Hurumende yomanikidza varimi kupinda muchirongwa chepfumbudza ichiti vakasadaro havabatsirwe nechikafu munguva ino yenzara. Zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zviri muSouth Africa zvisiri pamutemo zvoramba zvichisungwa munyika iyi. Madzishe anoti ave kushushikana kuedza kugarisa patsva vanhu vari kudzingwa mumapurazi vachinzi havana magwaro akakwana. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Hurumende inoti varimi vasiri kupinda muchirongwa chepfumbudza havasi kuzobatsirwa nechikafu chinopiwa vanoshaya. Asi mashoko ehurumende aya ari kutsoropodzwa nemasangano anomirira kodzero dzevanhu. Tobias Mudzingwa anotipa nyaya inotevera. Vachitaura paurongwa hwechikomba District Agricultural Show mudunhu remashonaland East nezuro, munyori mubazi rezvekurima vaObed Jiri vakati hurumende ichanyima vanhu chikafu vasiri kupinda muurongwa hwepfumbudza. Vakandii dzokoro revanhu vanozofunga kuti ndataura ndisingazivi zvati kutaura. Kami September munhu wese anenge achipiwa social welfare tinenge takutarisa kuti wachera zvivinda zvikani zvepfumbudza kuti ugopiwa social welfare. Nekuti hatidi kuti munhu arambe ari vulnerable. Isu tinozviziva kuti pfumbudza inopundusa. Saka munhu akasaita pfumbudza anowirazve mushara. Tomurege akadaro. Asi mashoko avaJiri aya anotsoropodzwa nemutungamiri wesangano rinomirira madzimai anorima kumaruwa reZimbabwe Indigenous Women Farmers Association Trust, amai Depina Nkomo. Saka isu tinotodawo kuti hurumende itibatsire isatiomesere. Nokuti vakatinyima chikafu tinodyei kwakaita drought, hakuna kana chekudya, mhuri dziri kusafa nenzara. We are struggling uye mumafarms mumaresettlement kwese kumaA1 farms kuno hakuna chekudya. Chibali chacho kuti uchitenge mabhaketi ari kuti uritenge rakuita kuma $12.15. Asi mukuru wesangano rinomirira vakadzidzira zvokurima reCoalition of Agricultural Graduates of Zimbabwe vaDixon Kubvakacha vanoti hurumende yatora danho rakanaka. Danho iri rakakosha nekuti rinokurudzira vanhu kuti vashande. Vakawanda vanorwadzwa nekurima uku, asi pakaita mubayiro pamberi rinova nyore zvakanyanya basa iri. Pfumbudza ndo imwe yenzira dzakawanda dzakatorwa neSecond Republic kudzinga nzara mumamisha nekumaruwa nekumadhorobha. Mumwe mudzimai akapinda muurongwa hwechikomba Agricultural Show asina kuda kudomwa nezita nekutya kuzonyimwa chikafu audza Studio 7 kuti achangotevedzera zviri kudiwa nehurumende. Ah, tingadiko zviri izvo zvataugwa nevakuru. Tinongoteedzera izvozvo. Asi mutauriri wesangano rinoshanda rakazvimirira reCrisis in Zimbabwe Coalition vaMavelas Kumalo vati kunyima vanhu zvekudya nekuti vatadza kutevedzera chirongwa chehurumende kutyora kodzero dzevanhu. Hurumende yedu kana ichiita maprograms ekubatsira vanhu haifanirwi kuzenge ichityisidzira vanhu kana kusarura vanhu, nekuti ikatyisidzira sematauriro akaita vaJiri ayo kune kusiri kubatsira vanhu asi kuvambunikidza pakodzero dzavo. VaJiri vakatiwo zvakakosha kubatirana pamwe chete mukuedza kurwisa matambudziko anounzwa nekuchinja kwemamiriro ekunze akafanana nekusanaya zvakanaka kwemvura kunozokonzeresa nzara nekuparara kwezvipfuwo. Sangano reWorld Food Program rinoti Zimbabwe ine vanhu vanodarika mamiriyoni manomwe nezviuru mazana manomwe 7.7 million vanoda rubatsiro rwechikafu kusvika mwaka wekukohwa gore rinouya. Zviratidzwa zvechikomba Agricultural Show zvakaitwa pasi pedingindira rinoti Innovation, Resilience and Solutions to Climate Shock. Ndakamirira Studio 7 ndiri kuchikomba, ndini Tobias Mudzingwa. Bazi rezvekurima nekusimudzira maruwa nhasi raita musangano kuMonomtapa Hotel muHarare wakanangana nekuzeya urongwa hwekurima hwemwaka unotevera. Dingindira remusangano uyu ranga rakanangana nekuwanisa vanhu nezvipfuyo zvekudya zvakakwana. Izvi zviri kuuya panguva iyo gurukota rezvemari muzvinafundo Mutuli Ncube vakazivisa kuti vari kutarisira kuti gohwo remwaka unotevera richadzikira nezvikamu zvinodarika 21 kubva muzana kana kuti 21% zvichikonzerwa nekusanaya zvakanaka kwemvura. Vange vachitaura nhasi vakuru kubva kubazi reCBZ, ADA, Zimbabwe Association of Dairy Farmers uye Zimbabwe Commercial Farmers Union.
muguzia nezvemusangano wanhasi uyu. Ivans Zininga we Studio 7 abata sashigarwe Bodre Ada va Ivan Craig. Tinone sus kuti urongwa uriko kumonomotapa hotel. Urongwa wakanaka zvikuru kuarimi. Takatarisa nenya yegadziriro yemwaka watakatarisana nao wekunaya kwemvura. Asika tave kutopinda muna nyamavhuvhu varimi vasati vava nehuso wekuti mwaka uchafamba sei. Hachisi chanonoka here chirongwa ichi. Chakati nonokei zvekuti mwaka unotevera kana kuti gore rinouya. Ndinenge ndakatarisira kuti aiwa chirongwa ichi ngachiuye kunana machi chaiko chaiko nokuti mwaka unotanga kugadzirirwa kunana machi na April. Patozopinda kupera kwana April tatononoka kugadzirira mwaka nyanye takatarisa nyaya kuti vhuringa richitorwa richiongororwa uyezve nekuita winter plow inonzi winter ear. Ndobvunzawo kuti chirongwa ichi chinonakira zvipi kumurimi. Timusangano wekuti tinge tichidzidzisana kuti chii chatokwanisa kurima zvichiendera nawo nemakambani anenge auya vanotengawo zvirimwa zvakasiyana siyana vanenge varipo vachizotaurawo kuti aiwa isu todavo nzungu vamwe nyimo vamwe zviyo mapfunde tinozobhadhira mari dzakati. Saka murimi achaenda kumunda achiziva kuti chinhu chaacharima chii uyezve chinenge chizombhadhara mari uyezve kune kuine nyanzvi dzinenge dzichiti dzidzisawo zvakare kuti iyo marimirwo acho tinenge tichirima sei kuti zvinhu zvinge zvichizobuda zvakanaka zvatinge takatarisira panyaya yegoho neunaku. Vanoona nezvemamiriro ekunze vanenge vachiti dzidzisawo zvakare kuti mwaka watiri kutara watakatarisana nawo unenge wakamira sei. Muchi vakurudzirawo zvipi ivo varimi ava? Ndiri kuti kune varimi weduwe uyai tidzidze tidzidzisane gwara rekuti mwaka uri kutevera tiri kushanda nawo takatarisa sei takanangana nawo sei. Sachigarwe Bodre Ada va Ivan Craig vari parunare muharare na Ivan Zininga we Studio 7. Sangano reZimbabwe Exiles Forum rinoti riri kuedza kuita musangano nehurumende yeSouth Africa kuti vataure nezviri kushushikana kwavo neuwandu hwezvisvarwa zveZimbabwe zviri kusungwa munyika iyi nenyaya yemagwaro. Gurukota rinoona nezvemukati menyika yeSouth Africa Valion Schreiber vanoti kunze kwevamwe vari kusungwa vasina magwaro hurumende yatanga kuzeya nyaya yekuti voita sei nezvizvarwa zveZimbabwe neLesotho zvine magwaro kana kuti exemption permits zvakanzi zvisadzingwe nedare. Zvizvarwa izvi zvinosvika zviuru mazana maviri nemakumi matatu kana kuti 250,000. Mukuzeya nezvenyaya iyi tabata vanoona nezvekufambiswa kwemabasa musangano reZimbabwe Exiles Forum amai Diana Zimbudzana Chambara. Izvozvo chaizvo zviri kuitika kuti vanhu vari kunhongwa pavanenge vari kumabasa kana mumugwagwa chaimo zvikuru sei kana vachinge vachifamba mumugwagwa yemadhorobha makuru aya unongonhongwa uri mumugwagwa imomo wotobvunzwa kuti siteratidzi zvitupa semuno kana usina zvonsiteratidzi zvepasipoti inotadza kuti nemagwaro anombovezwa kunge uri muno saka kana usina zvese izvozvo wotobatwa woendwa newe. Saka ndo zviri kuitika izvozvo vamwe vari kubatwa vari kumabasa vamwe vachifamba saka ndo mamiriro azvakaita. Imi sesangano munokurudzira chii kune zvizvarwa zveZimbabwe zvinenge zvisina mapepa parizvi nokuti zviite? Tinoti vanhu ngavaedze nepavanogona kuti vaite mapepa kuitira kuti ugare hwavo muno hunge huri hwakatsvetuka. Kana vasina havo mapepa isusowozve tinotiwo kuiyo kune iyo hurumende yeiyo South Africa vamwe vanhu vevanhu vavari kubata ivava zvikonzero chiri kuita kuti vasange vaine mapepa ndiyo hurumende yacho iri kunonoka kubetsera vanhu kuti mapepa avo ange achibuda nenguva iyo havo mafezi yacho iyoyo inozokonzera kuti vanhu vachikoti vachendwa kumusha yakataura kuti ine backlog mazana ezviuru kureva kuti tingangotarisa about 300,000 yemaapplications ende vamwe vanhu vapo vane makore vakatsveta maapplications avo kuhome affairs ikoko pasina mhinduro yavakapiwa. Saka vanhu ivavo vazhinji vacho vanopedzisira vakunzi vaive vanhu vasingadikanwe vari kugara munyika zviri kumbe kwemutemo. Saka isu tiri kutiwozve aiwa zvahongu vamwe vanenge vasina magwaro asi kwavo vane magwaro chiitaizve kuti muvape
zvinhu zvekuti zvikonzero aidha moapa magwaro vakaapply kana vasingakwanisi kuwana magwaro moapa zvikonzero zvekusaapa magwaro kuitira kuti vanhu ivavo vakwanise kuzvifungira kuti voitei neupenyu hwavo nekuti kana wakamirira magwaro hauna zvimwe zvaunoita unenge uchingoti ndichamirira gwaro rangu riya kuti ribude saka izvozvo riri kuitwa nehome affairs nehurumende yemubatani dzesouth africa vachitevedza mutemo wavo vachionawo kuti ivo vari kuitawo zvekuti vanhu vanokada kuti vaite mapepa vari munhu vaita mapepa iwavo pane zvamuri kuita here semasangano anomirira zvizvarwa zvezimbabwe kuti mutaurane nehurumende imomo musouth africa panyaya iyi hongu tiri kuedza nechinguva chipfupi chinoteera tichasangana togara pasi toereketa towisisana kuti zviri kumbofamba sei vanoona nezvekufambiswa kwemabasa musangano rezimbabwe exiles forum amai Diana Zimbuzana Chambara vange vari parunare musouth africa iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika united nations inoti huwandu hwevanhu vakafa pakuyerera kwemadhaka kwakaitika mushure nemafashamu emvura muethiopia wasvika pamazana maviri nemakumi mashanu nemanomwe asi sangano riri rinoti uwandu uhu hunogona kusvika pamazana mashanu mukupeta zvaitika kune dzimwe nyika mutungamiri wenyika yeamerica vajoe biden nemutevedzeri wavo amai kamala harris vakasangana nezuro nemutungamiri wehurumende yeisrael vabenjamin netanyahu vakataura nezvenzira dzekuedza kumisa hondo pakati peisrael nechikwata chehamas pari zvino vanetanyahu vari kuitawo musangano kuflorida navadonald trump madzimambo masabhuku navana sadunhu vanoti vakatarisana nedambudziko revanhu vari kudzingwa mumapurazi nehurumende vachinzi vakagara zvisiri pamutemo sezvo vasina tsamba kana kuti maoffer letters nhundo raijena anoti panyaya inotevera mumwe ari kubviswa papurazi rewater league kwazvimba ndiva munashe nhete vanoti vane makore makumi matatu vari papurazi iri uye havazive kuti vachaenda kupi uyu ari kuti anatora purazi ari kutodhevelopa marodzi ake handinizvo achiti musha akahwina musha akatenga musha saka tingorimo vanhu varimo havasi kuziva kuti vanoenda kupi vanhete vanoti vari pakati pemhuri dzinosvika chiuru dziri kumanikidzwa kubva papurazi iri mambo nembire vaclemens nembire vekumashonaland east vanoti madzimambo haapindire munyaya dzeminda sezvo riri basa rebazi rezvekurima rebandiko relands committee asi kana paita matambudziko akanyanyisa vana vanogona kusununguka kuenda kuna mambo chero upi kana vaita chinyunyuto cheminda vaenda kuna mambo mambo anogona kuendawo kuna chair weminda padistrict anova district devolution officer unogadzirisa chichemo ichocho mambo chundu vaabhombasera vekwachundu kumatonaland west vanoti vari kuita dambudziko revanhu vari kudzoka kumapurazi kwavainge vaenda vosvikozvigadza munzvimbo yavo zvisiri pamutemo zvakare saka takuita dambudziko revana vakadaro manje kuti anoenda oona kanzvimbo kadiki diki kaanofungira kuti ndo kanoita ogara ipapo makore maviri matatu mana orenda munda kune mumwe mambo ngezi vapita pasipamire vekumashonaland west vanoti vanhu vasina pekugara vari kuwanda mudunhu mavo ndakavaenda kune ndikati muri pane mhuri iri kudzingwa pafamu toibatsira sei saka vekulenzo vano vachita tikakwanisa kuwana nzvimbo dziri kudamburwa dziri kukurwa dziri kutamisa izvozvo oro evoakunange paine kumwe nzvimbo inogonange yaonekwa vanofanira kuzoyavoona veneji kuti panokwanisa kuvakomodisa vanhu ivi topinda mukomiti sadunhu katiza gombo vagibson jenyami vekwazvimba vanoti vamwe vaimboshandira vachena vakasiyiwa pamapurazi vave kudzingwawo zvowedzera matambudziko kumadzishe vanhu ivava vakaziva ndinotaura nemwana wangu adzira vanhu wongu zviri pamutemo kuti adzishe vanhu ivavo kana asingawirirani navo asi kazhinji inini ndiri kuenda kunogara pasi kwangu kusaidi nemafamazi angu ndovaonesa dambudziko ravanenge vakonzeresa kuhurumende nekuti hurumende haisisina spesi yekuramba ichipa vanhu 200 vanga vangachengetwa nachimuti mutevedzeri wemukuru wemadzimambo ishe Fortune Charumbira vaudza studio 7 kuti madzishe anofanirwa kubatsira vari kudzingwa ava gurukota rezvekurima vaenchias masuka vanoti haasi munhu wese achawana munda
Vamasuka vakurudzira vanhu kuti vaite mushandira pamwe. Ndosaka tati kuna ma joint venture. Kana uchigona kurima, ita pano munhu pa A1. Wonoti iwe inini ndine asset inonzi ruzivo, iwone asset inonzi overhead. Ngatiite marry these two so that we move forward. So that's what we want to do. Pasi pebumbiro remutemo renyika, hurumende inosungirwa kutanga yatsvagira vanhu pekugara isati yavadzinga. Asi magweta anorwira kodzero dzevanhu akaita seZimbabwe Lawyers for Human Rights, Zimbabwe Human Rights NGO Forum, Amnesty International neHuman Rights Watch inoti izvi hazvisi kutevedzerwa. Zimbabwe yakaisawo ruoko rwayo pazvibvumirano zvemudunhu nepasi rose zvekuti isadzinge vanhu yovasiya pamhene zvinoti United Nations International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights neAfrican Charter on Human and People's Rights. Ndakamirira Studio 7 muchinoi, ndini Nunura Ijena. Munhau dzemitambo, makundano e2024 Paris Olympic Games ari kuparurwa manheru ano. Zimbabwe iine vatungamiri vakawanda kubva kumapazi ehurumende kudarika vatambi. Michael Kariati anotipa nyaya iyi. Zimbabwe yakamirirwa nevatambi vanomwe vanoti Makanaka Charamba, Tapiwa Makarau, Paige Van Dwezduizen, Denison Cyprianos, Stephen Cox, Rutendo Nyaora, na Isaac Mpofu. Chero kushunguru dzaveru zhinji, ndeche kuti Zimbabwe, iri kunzine vatunga miri vakawandisa kudarika vatambi. Vamwe vari kuti, pane vatunga miri vanosvika makumi matanhatu nevanomwe. Vari kutunga mira chikwata cheZimbabwe, varingisai mapondera. Vanoti, havana vanhu vakawandisa sezviri kutaurwa. Zimbabwe Olympic Committee yakabudisa iyo vanhu vatinoti vanoenda kumagame vakapindira nyika yeZimbabwe sei yatinoti team delegation. Team delegation yedu ine vamanyi ovatambi vanomwe 7 uye ine maofficial anosvika iyo masere 8. Vachinyora padandemutande reX, mnyori mukuru mubazi rezvekuritswa kwemashoko Vanik Mangwana vati manyepo kuti kune chikwata chevatungamiri chakakura chakaenda kuPari. Vati vanhu vakaenda egumi nevapfumbamwe. Asi vamwe vari kuti havasi kunyatsotaura nezvevamwe vakaita sevakaenda nemutevedzeri wemutungamiri wenyika vaConstantine Chiwenga uye gurukota rezvemitambo muzvari Kest Coventry. Kune vamwewo kubva kuSports and Recreation Commission. Murairidzi wemutambo wecricket nerugby Edmond Mutetwa anoti ari kushamisika kuti Zimbabwe yakatumira vanhu vakawanda kudai kumakwikwi aya. Ane 7 maathlete ne 67 vanhu vachizonoite vari kunotamba here oro vane chikoro chimwe chavachanodzidza. Pakapedzisira kuitwa makwikwi aya kuTokyo muJapan, Zimbabwe yaive nevatungamiri gumi nevatatu asi vatambi vari vashanu chete. Vaimbove nengwe paramende yeNorton vatemba muliswa vanoti mari yashandiswa parwendo rwePari yaifanira kushandiswa kusimudzira mitambo mune vechidiki. Taifanga kuti tichengetedze mari iende kudevelopment yemitambo munyika. Tambi vashoma asi maofficials akawanda. Unoshaya kuti maofficials vachatanga mutambo upi ndozvagara zvichiitika makore nemakore. Murairidzi wevamhanyi uyezve akambomirira nyika mukumhanya nzendo pfupi Patson Muderedzi anoti Zimbabwe inofanira kuteedzera dzimwe hurumende muAfrica idzo dziri kusimudzira vatambi vadzo nerubatsiro rwakasiyana-siyana. Mukaona nyika dzinenge vana Kenya, Uganda, Ethiopia, vana Eritrea nedzimwewo dzakadaro idzo, ndosaka dzaita mukurumbira zvikuru zvikuru sei kuno mudistance. Nenhau yokuti izvo maathletes acho o vamhanyi vavo vanowanikwa vachibuda mumauto. Kune vanoongorora nhau dzemitambo, America ndiyo iri kutarisirwa kutora menduru dzakawanda iteverwa neChina, Great Britain neJapan. Menduru dzekutanga dziri kutarisirwa kupiwa mangwana. MuAfrica mutoini Kest Coventry wemuZimbabwe ndiye ane menduru dzakawanda kudarika vamwe vose dzinosvika nomwe. Makundano ePari Olympic Games
aparurwa zviri pamutemo nhasi achapetwa musi wa 11 nyamavhuvhu. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Michael Kariati. Yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira Mega zvamunofunga. Hey, makadiniko pa Studio 7 apo, ndiri Farai Stole pamwenezi apo, tinechi chemovo, bengre dere POSB, unowa bengre vanu, harisi kupa vanu, mapesi na lona, mene kutishi, chiriku itika, kuda vana chivimbo, nema zigi, maredu iji, tifundre iwo kuti, wai wasinga apiwe ruzinji, loni, zema zigi, tatenda. Obed Masaraure anomirira kodzero dzavarairidzi. Arambe akashinga vana muzvikoro vari kutambura vana havana kana mabhuku munotori nezhara nevarairidzi vacho havana kana mari dzavari kufora. Saka vanoburisa chokwadi ichi kuhurumende haidi kuti izvinzwe. Obed Masaraure akafanana na vamwe vese vanosungwa shungurudzwa kodzero dzavo. Hurumende yeZimbabwe ngairemekedze kodzero dzavanhu nyanye vana vechikoro nenzhara iri kunetsa muzvikoro. Vana ari kuziya izvi zviro mumadhorobha hamuna kumira zvakanaka. Obed Masaraure, tinomira newe, ramba uchimirira kodzero dzavarairidzi. Haini ndinoitwa akendi zvinoindobva kuchipinge. Yanga iri pakuti isu vana vezimbabwe ngatidzidze kuti kana tikavhota after my elections wawina wawina handitika. Ngatitarise kuti munhu ataura shoko rataurwa kana tiri kumisa nyika kuenda mberi ngaritoitwa iroro. Ngatisatarisazve kuti watarisa musisi here kana kuti muzano PF. Hano musisi iye unogona kutaura shoko rinovaka nyika ikaenda mberi. Muzano PF unogona kutaura shoko rinovaka nyika ikaenda mberi. Ngatisaita unozi kumbimbindoga. Ngatibatanei titi inonzi unity. Tivake nyika yedu yeZimbabwe, nyika yedu yakanakisa zvisingaiti. Ngativake nyika yedu muri nyararo. Munhu wataura shoko asatariswa kuti wabuda mumba mani kana kuti wataura ari mburi kubato ripi. Idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsapp namba dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Anokuonekai nemufaro, ndini wenyu Blessing Zulu. Neni wenyu Marvelous Mhlanganyahuye, ndiri muWashington.